maintenance name. Usuze zviitika here. Zviitika zveikwa kumani. Handi zvinhu zviri kumbogadziswa zvakawanda izvi zvandi vanhu vakamira kuti kuiswe vice president. Imba soso. Munondoti mivasi ndimi muda kunoisa vice president kuti ndimi kunomugadza. Iwe, izvinhu zvakawanda hani zviri pachimugadzirwa bhajeti yenyika. Eh. Bhajeti iyo inotariswa mumaintenance bhajeti yedu isusu fee, maintenance fee bhajeti yedu. Nebaba soso. Zvino zvichitariswa izvo saka kuti ndingoerekana nangoisa mari yemaintenance tisingazivi kuti bhajeti yenyika yakamira sei unongoziva zvinonetsa. Last time musiri makanditi ndimbomire kakuteererai. Munozoti baba imi muri tsotsi. Last time munoti yekabineti iri kuchinjwa yechichi ndikateerera ndikamira. Apete kuti makundudza zvebhajeti. Nebhajeti zvechizve kugadzirwa kwa vice president zvine basa rechine mari yemaintenance izvozvo. Ndinoona kunge akaunti yangu yakafrizwa kuti. Matangaka. Watanga baba soso kutaura kuti ndisina kana nebasa rese. Unoda kuisa mari here kanza usikuda iwe. Akaunti yangu pamwe unogona kufrizwa ona unorwadziwa. Ana anorwadziwa iwe wega ugofriziswa akaunti nana anokuwa anofrizisa akaunti yako. Kuti zviita sei? Pazvinondogara ndichikuudza kuti ende unokanselesa maintenance wozoti munhu wachakumbopota chiuyo kumba mazvano. Hede. Haya izvo handise ndakaita zvomongo. Unoti ndakanselesa unditize urove pasi apa. Ndozvauri kuda. Kutiza kuti asi handimbotiza. Ombotiza chii chachona? Baba soso unoda zvokubhadhara, unoda zvokuisa mari yemaintenance yakanda usikuda. Ndikuisa mari yemaintenance. Unoda kuenda kuchikurubhi? Kuita seko. Unoda kuenda kuchikurubhi? Upote uchimhangara kumapurisa uko 3 times a day. Ndozvauri kuda. Funga ndikamhangare 3 times a day kuita seko. Unodzimhangara kana usingaisa mari yemaintenance. Ndongomga makusendo ndoisa lunch yangu chikafu mulunch ndonogarira iko kumapurisa. Saka ndoenda. Ndozvauri kuda. Kwete zvekuti uende pa ndingotaura kuti zvokuzoenda 3 times a day. Ndikaenda masikati makuseni masikati manheru. Ndongomga makuseni ndongoenda ndoswera ikoko ndozongoya manheru. Saka ndonomhangara ka. Plus ndikuisa hangu asi kana ndaisa unongonikweretesa kadhistem ndanotora mazhani. Baba. Unga ndikukweretesa kuti last time amunoti ndikweretesa ndoda kuoda manyu. Amunozoya muchiti ngori yatorwa mutemo nemasojeni. Takamhanya ngoti wakuzvinzwisise chete. Sekunosusu muchingotara nhema dzega dzega pese pamunenge muri. Nhema kuita sei? Zvino handina kana mari yandombokupai chiro mukaisa mari yangu. Kupeka na sendi. Ungonikweretesa. Koyembe dzeChristmas unomutengera.